Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipitika mZimbabwe zvakangwanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Zvakaitika musi weSunday, Prophet pa vakapinda vakatanga kunamatira vanhu vachibva kumashure. Vakatipa instruction yekuti kana chingaenda ku spray anointing, chiudza Mwari zvauda kuti vakuitire. Vakasvika nepana ndiri zvinhu zvandakakumbirira ipapo. Ndiri kushanda nemukoma wangu kubva pandakabva kuSouth Africa pagarage anotengesa motikari. Saka anga ine 5 motikari mugaraji. Pane 2 dzakaimpota, mari yeduty yanga isiri kukwana. Saka minamatomiri yandakangoita ipapo pandakasprayiwa anointing, ndakati Mwari ndoda kuti motikari idzodzo dzitengwe. Motikari munongoziva kuti motikari haisi inotengeseka kunge kutengesa pamusika. Totogona kana kuspenda kana kuti 3-4 months pasina kana motikari 1 yatengwa. Zichizongotengwa kana 1111. Asi after ndaita munamoto iwoyo, after ndasprayiwa anointing, Monday makuseni tichinosvika kubasa kwacho, mukoma wanga ine stress. Akati izvi zvinhu zviri kunetsa, motikari dzakusvika kubva kupi kuJapan kusvika kuTanzania, asi mari haisi kuita sei, haisi kukwana. Tikati aiwa musatye, motikari dziri kuita sei, dziri kutengwa dzese. Pane 5 motikari pagaraji. Wapima muchisimbisa mukoma kuti mota dzichatengwa dzese? Ndakavataura kuti motikari dziri kutengwa dzese this week. Akanditarisa so akaseka. Manga muri loaded? Kana ndambotaura paipa kuti ndikapinda muchechi noyanzwa kuti Monday ndiri loaded. Yeah, I was very loaded on that Monday, and I had that feeling yekuti I had never seen it for the past year ndichishanda now. But that morning I felt it. Takatengesa 3 motikari. Musi weMonday. Chimboisa maoko kuna Mwariwe. Chimboisa maoko kuna Mwari uko. Ndakaswera zuva rese ndichipiswa because ndaimhanya nemaagreement of sale chete. Vakazondibvunza zvikanzi bamudiki, asi makarota here? Ndikati aiwa handina kurota, asi ndakanamata nezuro, pane zvakaitika. Zvikanzi kwamakaenda kwacho kwakaoma. Aiwa okay, takatengesa zvedu 3 ipapo. Handiti hatine 5. Yechi4 yakazotengwa futi musi weFriday. Isai maoko kuna Mwari uko. Ladies and gentlemen, he came here on one good Sunday, a Sunday which was in which everything was not okay with him at work. They were looking for money to pay a duty for their vehicles that were coming from Japan, that is from outside the country. As we all know that if you are importing a vehicle from outside the country, you have to pay duty at the border for the car to be accepted in this country. Is into a business of car sales with his brother. They have a garage, they sell cars. They have some cars that they have at the garage, but they were not being bought. Everything was not okay in terms of finances. So when he came here, his prayer was that at least they get some finances so that they can clear duty for the cars that were in transit to Zimbabwe. Prophet, you prayed for this gentleman here, and he went back to work, and by the grace of God, Prophet, 3 of his cars were bought on the same day. That meant that they were able to raise the money that was required for duty. Man of God, he wants to thank you for the grace. He wants to thank you for the God that you serve, because with you, man of God, and the God that you serve, nothing is impossible. He wants to say thank you, Jesus, and amen.